pama monya ipapo. Jusqu'à ma fouta, Jésus singa gore. Tinongomira pama monya ipapo. Ma hose, jima bose. Tinongomira pama monya ipapo. Bible lovarati. Samson angari monya. Ini ndirikude kuti upinde Pamamonya ipapo. Great Grace Conference. Pamamonya ipapo. Pinda. Pamamonya ipapo. Yeah. Vachida papinike. Yes. Ovachikira bonzi. Yes. Pamamonya ipapo. Yes. Receive the Mamonya anointing right now. Receive the Mamonya anointing right now. Receive it. We receive. Pamamonya ipapo. We receive. Mamira bamba boya ipapo, shama futa Jesus singa gore.